Bankuru. Bankuru. Amainini. Makatorara zvino. Maswara sa. Swera. Kwamatozwa zvino. Ndakaudhare. Kose ndisina kunzwa kwamapinda. Munoninzwa sei marara. Apa TV rongozviona. Ndakimbona movhi inonga yatova pakati manje. Koit. Ion. Kushitonora. Apa nezi blanket nezi jacket. Kuri kupisa kumusama. Sama yebo. Kana chitonora mimi ndinenge ndinotonora. Nokuti zvita zvitangira. Kana dzema ndiite. Ndozvo munozvonetsana nasi kuti mukupedza mama gets. Zvinhu tu apa TV yacho ndakusutomboona. TV inopedza magetsi. Dema muchiona bhora pamusikona bhora. Senenene. Ndozvo mazvanomutsira izvo. Ndaida kukudza zvinhu zvangu. Zvisina shuga. Shuga yapera. Kumbura mari unotenga shuga. Shuga yapera rini? Shuga yandakatenga last week. Yapera iyi. Imi? Shuga yandakatenga last week. Imi? Mungudyika zvangozi kana? Inandidyike shuga imi. Andogoma kana tiyacho ndimwe. Imi ndimunenge muchimwa timu mwatika 3. Apa muchisa 3 ma tablespoon eshuga muti. Tore zvamunoziya. Mutedza kupera sei. Tore zvamunoziya. Vanhu 3 ndingapedza 2 kg in 1 month. Vanhu 3. Imi ndimunonyanya kumwa. Imi kana undo kwata na kudyira zvangozi. Kana musingano shuga saka shuga icho mukuita 3. Mudai. Asi vane vanhu vave kuchechi vari kuuya saka tavabikira 3. Saka ndino mudo anditengera vanhu vechechi shuga. Kutengera necheche shuga. Ati dani muzungu mofu chiti achuna ipapo. Audzi kuti handi ndamana navangu. Auya ngatena nekucheche pasina shuga. Audzi kuti hakuna shuga. One bike and daddy ndino notenga. Una ndamari ndakatadzwa kutora mari pa bank. What bike and bankuru? Amainini, vafonerei udzaisiso kuti handi ndamana pamukuru apa. Musadonetsa zvisina basa. Iyo no yana yana ngo diu tenga iko kwacho yana vanhu vacho shishi. Ande zvinonetswa. Mamkuru man. Mene, tore wale tiango. Ye manga kwa yana no che tutu tutu no ne jara. Muburitsa zvinhu zvese zvika nokuri kuya vanhu shishi. Tokweri pimacho. Oh, try suits. Try suits ndino kana tamari. Kana sina motra mwanzo. Mwanzo yenu baita mali futi. Kana e pakles. Nebangu. Chi. Saka nemari apa neribe. Ino ndakupai suti, ndakuti try suti kana mazvaya, mozo try mwanzo kana pakles. Saka aya mukundipe ikoti kango shensa 1. Handisi kuziya nemari kana motra. Motra disuti ndo yandu. Saka mundu dzati esa yana kana 2 pounds. Mhm. Makadenya. 100 rand must have 2 pounds motenda shuga mudzoko. Che. Amainini. Kana mukuda zvekunze makadzamu. Mukuda kuzotenga shuga kana mukuda kuzoita mashu. Kana zvekutenga shuga. Pesaka. Ndipe ndakupai makadi makanga mvunzi. Makwesenza asingaperi. Ndo motra. 2 pounds 2 pounds madi kuchanza yenyu kadi kana muchidzo kuti 2 pounds achona. Sem tida kutanga pamurume. Kana mashaya moshanisa renyu, unodzoka uchikupai 2 pounds izvo. Saka ndakuti sima TV yenyu, mupedza magetsi, noshanisa hangu kadhamu. Oh, saka mamu tida kundikumbirira mhezo. Mupedza magetsi, chanetsana nasisi, ndzima TV. Ndakuti hangu tepini, ikadhamu.